Chabuda. Idiosyncratic. Honore. Zigolicious. Yes. And Outfit. delicious. Yeah, my outfit to go manganas. One. That's what I want. 300,000, but you want. 100K. Akwete cheap. Alright. I'm at 20K. Alright. Matrongere. I don't go party at Jesu. I'm but of money. But on my Poresco teaching. stage on Louis. I said to come back in Africa. It's a $180,000 stage. Tingo party at Jesu Tripanchongo in Onekirao. Azizoite kuti mbaringani ngapina first java oba uyo mira mtara. Yes. Varipomera vapindura muparinga. Amemira first. Aiwa chibaba izongesa paridza. Hanze zvinongesa paridza. Unonomparidza uri ukagara mota yamadhodha bhini. Yes. Unonomparidza wagara muzupo. Unonomparidza wagara mutrain. Unonomparidza ari mundega. In fact ndopari message andoparidza nhasi. Inonzi he is my god too. Kana mwari wako ari wemanga. Wangu inini ndio Gucci. Usazoti wangu Gucci asi mwari. Ndinofanira kuti wako wemanga asi mwari. Mwari ndi mwari panzvimbo yese. Kune vanhu vasina mari ndi mwari. Kune vanhu vane mari ndi mwari. Kune vanhu vakasangana naye mugomo ndi mwari. Ndakasangana naye pahotera inonzi Illu's Way. Airbnb. Haya akabva inovhira. Mfunga ndasangana naye muAirbnb, iwo wasangana naye mugomo. Iwo sanditi ndiende mugomo nonamata. Handisi Moses. Yes. Mwari wako ndio mugomo wangu ndio mahotera. Tese ngatize ndi mwari wanu. Vamwe vanomuimba nehip hop, vamwe vanomuimba nesungura, vamwe vanomuimba ne zvakangowanda. But ndi mwari wanu ari kuimbwa kwese. Saka we wisi musati mwari ndio wedu chete. We Roma moti aiwa kuno ndo kuna mwari chete. Mapentecost moti kuno ndo kuna mwari. Maposto moti kuno ndo kuna mwari chete. Ndi mwari wemunhu wese. Ndi mwari even wezvidhakwa. Pane mwana tosangana naye akabata skati. Kozoita mwana muparidza achiti ngenge. Last one. Yes. Last one. Nasi tine ma tongues of the spirit here. Tine ma types of the tongues. Pane ma miracles ataimboitwa mukukura. Akusaite nezvo. Taikura baba. Ndizoti. Mazendu ndipainda. Pane taikura, pane minani yatakaita tichikura. Kwetawo ndimiwo dzataivawo tichikura. Hazvirevi kuti hazvina umwari. Umwari ungoripo but maturity ndenenge isati yabata. Saka kune minani yatakamboitawo, kune ndimi dzatakamboitawo, kune kakupinda munyama umu kwatakamboitawo. It's part of growing up until you mature and you also make a personal decision kuti mwari ndadzoka pamberi penyu nometa ndakambofara suppose nakiro unongowanakirwa unonakirwa zvikarini. Pana Jesu ndo panonaka kudarika kunaka kwekunakisisa. So in everything I would just say come and expect Jesus and experience Jesus, guys. Even kwakata vanhu champaridza Jesu kukazara toparidza Jesu. Inini pandiri ungofana njo ndakaita dream rachinditi national sports. Ndabva ndawana mari chokubhadhara. It wasn't easy, it's very expensive. How much? But zvese zvatashandisa nezvabva 1.8 million. But tinongotenda mwari. Tine mabhazi 1000 takabhadhara. Takabrenda 2000 mabhazi. That was too much expensive. Kubhadhara munhu ari kuprinta, munhu anonamira, mabhazi acho akubhadharwa. Bhazi acho 1000 akutakura vanhu vamwe vari kutorobha unoona Chegutu, Bulawayo, Masvingo, unonzi Mutare, Marondera and stuff. Ipo ko vanhu vanenge vachiti profeti ari kuita vanhu vekuunza nemabhazi. Gambozvitry. Because the point yekuti ndiudze munhu kuti ngauye bhazi ndekuti inini my target yange isiri vanhu vari muBorodobro. Wanoafoda internet, wanonoona uri mumba wagara pasofa. But inini target yangu mageto idzo. Ndo kwangu inini ndakapfeka hangu Gucci negoche ne150,000 but ndiri geto yuti rakainwa mwari, ndakanwa nyasha namwari. Ukaona wache 345,000 Rolex uchibva muchitungiza hazvisi nyore. Saka ndine shungu kuti even vandakasiya vava mwari vavaitire semunyasha. Saka iwo handikuziva kuti havatorina dhora. Saka ndikuti pinde mubhazi ndobhadhareni mouya ende vanhu vari kuuya zveshupa. Vanhu vanondida munoziva. Zvindodiwa. Inini handitenge mastreets. Streets belongs to me. Okay. Mastreets in down. Handiloke mastreets.
ndangu kune vanotomatenga kuti vanzi varimo ini handitenga mastreets ndakamapiwa naMwari but ndikarambe ndichimati mastreets nyenyenye kwabama hausi kuti hazviite ndafanira kuwadza kuti sema drugs yes remekedza vabereki chimbomira zvechifambi ida mukadzi wakwafamba yes tawaudza gwara siyai madrugs siyai izvi life zvechimbanje muite zvekwajesu chitsimbisaamira panapa mucharamba muchingwa nditi zigo yandibaya iripo aiwa kati amandapedza